Mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo zvakare imwe nyaya ndauya nayo yandoda kuti munge muri munoziva kuti zvizviri kuitika. Musanyanyosarire. Mozva zvandisingada vazukuruka inyaya yekuti imi musanyanyosarire. Ndopane nyaya yangu chete ndosa muchiona ndichigara ndiri panapa. Also vamwe vanobva ofendewa kuti uchititi wazukuru chichi ndakutobva pano iwe ibva mani. Pachano panapa ndepeukama hwedu anditi paukama hwedu usaofendewe nezvinhu zvisina basa nezvinhu zvesocial media. Pandinokuti wazukuru ndingoti aiwa ndiri hanzvadzi yamai wako chidiki chacho chingondigamuchirawo sehanzvadzi yavo ude hama inobuda muTV. Ndiripo inini hama yako anditi so zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru senji. So nyaya ndauya nayo ndemuchinda anonzi Campion Marowa uyo ari kupomerwa mhosva yekuti anogona ari akauraya musikana uya weZUPCO conductor akaurayirwa kudziva rasekwa kuguta guru reHarare. Campion Marowa uyu ari kunzi ane 35 years ari kunzi iye kuburikidza negweta rake apiwa bail anditi akapiwa bail yekuti angari anotongwa ari kunzi anditi akanzi abhadhare 20,000 RTGS uyezve maconditions ebail mamwe achona achinzi anofanira kuenda paHarare Central Police katatu pasvondo kuti angari anovazivisa kuti aiwa ndichiripo anditi ameno vamwe havasi kufara nazvo vari kuti aiwa hazvisiri izvo zvaitwa because nokuda kweudzamu hwemhosva yake ari kufungirwa kunzi akapara. Vamwewo vari kuti zviri right nekuti ane marights ake nekuti haasati abatwa kunzi mhosva anayo anozova musungwa azere kana achinge abatwa kuti mhosva anayo. Ameno imimowo muri kutiwo kudii nezvenyaya iyi vazukuru yemuchinda uya akauraya musikana aishandira kuZUPCO achiti may her soul continue resting in peace anditi aiwa kwete musikana akauraya but ari kupomerwa kunzi akauraya musikana aishandira kuZUPCO company ari conductor anditi nechida kuti taure chaizvo. Kana azonzi ndiye akauraya tichadzoka futokudzai kuti ndiye kana kuti hasi kana nyaya yacho yapera kutongwa but iye zvino ari kupomerwa anditi ngataura necomment section kuti munofunge vazukuru nenyaya iyi. So from uncle side the only Zimbabwean uncle hakuna chimwe chisekuru mwana wevairadziva mai vangu mueradziva vamasizi vandichiti much love.